Masangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu chivhiti-vhiti chatinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika without fear or favor. Kana uchingotondoona ndasvika kudai so ziva kuti kunenge kwatouyiwa neimwe type kana kuti imwe mbeu yekuti haigone kutaura nyaya yechitenderera asi inongoti dyo. Kana muchingoni matondimaka mobva mandimakira imopo. Saka kana uchingori panapa kana ukafanana neni inini handifarire ZANU-PF ndinoti pasi neZANU-PF. Saka kana uchiitawo zvandoiteni kuti pasi neZANU-PF iyoyo tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. So nyaya iri panapa ndava nayo nhasi yakamira yakadai so. Ini handisi kuda zvekutaura hangu, handisi kuda zvepamuromo zvangu, but ndiri kuda zvekuti tingoonesana zvedu, right? Kune nyaya iri kutenderera iri kupisa mastreets panapa pari kunzi zvoni the Zimbabwe Republic Police has sought the assistance of Interpol Criminal Police Organization, Interpol and regional security agencies in the search for the war veteran and former ZANU-PF Central Committee member Blessed Geza. Geza is facing charges of vehicle theft, undermining the authority of president and incitement to public violence. The charges followed his public criticism of President Emerson Mnangagwa and a 10-day ultimatum he gave for the president to resign. ZRP spokesperson Commissioner Ponyati confirmed to the Independent that Zimbabwe had formally informed Interpol and regional law enforcement bodies to expand the manhunt as Geza remains at large. He said, this is the situation right now. So vanhu vaya vese vaiti Geza ari kuningina guys uyai panapa timboonesana. Inini I would like to know zvakanyanya, especially pese pandotaura nyaya idzi ndeida kuda kutoita deep kudhiga kuti tinyatsoona chokwadi chacho chiripo kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo kana kuti chii chiri kunyatsoitika pane munhu, because inini kuziva kwandinoita nyaya yemudhara Geza akudhara yakangonzi yakangotaura paakadzoka ipapapa ndiri kuona kuti vakutanga kuisumudzira futi. Vamwe vakamboti aiwa Geza hachatsvagwe because pamazuva aya akanga aita se anyarara saka anga akutorarama life yake zviri peaceful, but iko zvinezvi pavakangoona mudhara adzoka akuramba achiroverera mavidhio ake aya 2030 let's meet na 2030 achitanga kutaura nyaya dzese dziripo uri kuti kana tichiti pasi nechakati tine tichireva kuti zvakati kana tichiti chichi. Ndikuona kuti iko zvinezvi vakutanga kusumudzira futi kuda kumutsvaga. I understand kuti zvimwe zvacho matactics nemaskills ekuda kuedza kunyararidza munhu kuti hautaure uchidaro, hautaure uchicriticize zvigananda. Why? Because zvigananda ndo zviri kupolisha zvakabata nyika yese left right center kuti dzvi. Handiri mukuona. Saka pakubatwa kwakaitwa left right center nezvigananda zvine capacity yekuti zviri kubhadhara chero munhu wese, chero wese ada. Hakuna munhu ari kusiyiwa. Ende makaona mota dziri kungokushwa every day, vanhu vari kutengerwa mota dzakasiyana nezvigananda. Ende nyaya iyoyo ndo inenge iri against mudhara Geza. Saka ndo paakunetsa iko zvinezvi, ndo paakupisa kuti poitwa zvekuita sei kuti vaite se vaedze zvamuchose kunyararidza Geza, because Geza ari kuzongoya achiputitsa achifumura madhiri ese mamwe anenge achiitika ikokoko. If you still remember paakazoya akati generals for sale pakaita mutauro usingaite, vanhu vakavhunduka, nyika yakashamiswa kwazvo kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichita sei zvichitora nzvimbo. Saka iko zvinezvi ndo panyene nyaya pari kunzi Interpol ndo yanzi ichite se ichimhanye ibate basa racho. ZRP iri kunzi yakaenda kunokumbira rubatsiro kune Interpol, but I still remember pane last address yakarohwa mudhara Geza pane zvinhu zvakawanda zvakabuda zvairatidza kuti he was in a hotel, and the hotel yacho iyoyo ndiye muZimbabwe. And the other thing chairi papo chakanotiswa chigubhu chemvura yacho inogadzirwa muZimbabwe. You know zvinonetsa kazhinji kacho most of the times kuti titi munhu tuti ari kunze kwenyika ndiri imi muchiona kuti bhodhoro remvura iri. Saka bhodhoro remvura iri anenge achimwa rinenge rakwira rapinda bhodha rakrosa chichi here kuti ringe richinhekina, because pakatotaurwa hotel yavanotoziva kuti aiwa umu muhotel umu hotel yakadai so ine macheya yakadai so ine setup yezvinhu zvakadai so izvi ndo muri kugara mudhara uyu. But zvine zvakungonetsa chete kuti vanhu muchingodosvika muchiita se muchibudirana demo kana kuti budirana banga kuti aiwa hotel yakati komamisa panapa. But I understand and I know kuti those guys vaiva intelligent nevati vanenge vatombotrai kumhanya pane hotel yacho iyo kunosecha zvakasimba nekutomboquestiona vanhu. It's just that hadzisi dzese nyaya dzekuti dzinozouya papublic domain dzakutaurwa kunzi ndakazoya ndikaquestionwa boss wakomana wacho vanogona kuuya vakakudzokera zveshuwa vakuti wanzi uende ikoko nani, and you know them very well kana vachinge vachitsvaga munhu. Nyaya yaita ndiwe iri kundivhiringidza vanhu vanga vakuti mudhara Geza ainzi akapuwa mari, mudhara Geza ainzi akadidididi maona nyaya yacho. Saka paakundinetsa manje izvezvi zvese zvakambotaurika kumashuro zvanyararwa iko zvinezvi right now zvanyararwa zvanzi mukuona paakutanga kunzi vakutanga kumutsvaga.
ameno kune vaya vaiti akaita apuwa mari akadai. So I think this is the high time yekuti timbosangana timboonesana kuti wona shamwari akapuwa kana apuwa mari motakapuwa pakadai. So tichibvunzana kuti ko iri skill riri kurohwa apa, strategy iri kurohwa izvezvi iyi inonzi chii. I think zvinokwanisa kutibatsira tese because isusu tinononoka kunzwisisa. Ndiso togona takatouya nenyaya takanzwa rimwe side tombomhanya neside riro ratanzwa tombva tamhanya futi nerimwe rata side rese renyaya tinenge tichitorida kuti tinhingirine. But at the end of the day vanhu ndimi mega nepfungwa dzenyu munozozvibatanidza kuti muone kuti aiwa chaizvo chaizvo izvizvi. Saka ndo nyaya inenge iri panapa. So ndiri papo ndikubva ndisangana neimwe nyaya zvekare iri kunzi former first lady Grace Mugabe is reportedly living in fear after a series of violent attacks at her farm. Their farm was recently invaded by unknown groups. Cows were slaughtered and eaten, trees were uprooted, and workers were chased away. Grace's sons have spoken out saying the violence is a form of intimidation and that they are defending their mother from political persecution. Ndo imwe yenyaya iri kutenderera, iri kubuditswa zvakanyanya, iri kutaurwa nezvayo kwese kwese. Mastreets apakashata wakomana ameno. I don't know. It's like I'm confused manje kuti kunganzi kune chiko kunayo kunzi vanhu aya varoda kunhingirana. Because inini chandinongotaura ndichengoti kana imi mune kana zvimwe zvokuti muda kuswera muchida unoti take nana Grace unoza zvinodiwa nenyika zvinenge zvakanhingirikina zvekuti kana kuti pane nyaya yekuti makabata munhu kana akazotadza chakati munenge muchizviziva. Saka nyimotauraika kuti iwe shamwa tipe chakati chedu nechakati chedu. I think zviri simple izvozvo than kuti tiswere tichizonza vazodai because nyaya dzavo dzine chitoti boho tinozwa kuti chichi nemarwadzisirwo atakatoitwa nana Mugabe havasi vanhu vekuti tinoselebrata kana kuti tinokwanisa kusekerera nhingirikini dzavo, mhuri dzavo dzinenge dzichinhingirana dzichirarama dzakasara dzacho. Asi zvinhu zvokuti zvinotifadza but unozongoti aiwa sinzi vasirivo vanhu vacho vekuti vakaita sei vakatibata direct. Tinenge tichida kungoti vangoziva kuti pavanenge vada kuzotaura legacy yemubaba wavo tobva tatanga kuzvitaura. But I think nyaya dzacho dzine chekuita nemanhingirikini munongovaziva komana kuti vanenge vachida kupinda manhingirikini vachiti toda kutora zvakati toda zvakati mumafamu momo kune zvicherwa. Ndio nyaya yatakanzwa mazuva adarika enda akutira kuzvibatanidza musoro manje kuti yainzi chatunga kanobholonja vanhu ndobva anzi abva anosungwawo kobva azodai ndokwadza kuenda nako nyaya dzacho. But hatichazoona kuti zvichaperera kupi. But for now pari kupisa muri yeZimbabwe ndo nyaya dzandango ndingokwanisa kuya ndakakubatira. Ndinokwanisa kusangana nemi comment section mangu izvo and I'm free kuti tinge tichitaurirana tichipindurana tichiona zvakamira sei. Ndisati ndaenda kune vanhu vari muSouth Africa wese anenge achishuvira kuregisterwa company ovhurwa FNB business account asina work permit kana start permit. Zvinhu izvozvo ndinozviziva kuti zvinogona kunge zvichinetsa mupfungwa dzako asi zvanyore zvaakuitwa nemunhu anonzi Owen Education Research ane company yendaisa namba dzake apo. Garai mambata mufonere mutaure naye akuitirei agoregisterei. Musasaswere muchinetsekana nekuregister makampani, musasaswere muchinetsekana nekuvhurirwa mabank account kana kuswera uchinetsekana nebank account uchivhairirwa nemamwe maZimbabweans vekuti vanenge vachida kukudadira nekukushainira. Bata Owen angokuvhurira zvako wobva wasiyana nezvepamuromo wobva wasiyana nezvekunyengerera. It's like kana munhu anenge ane mari yake haafaniri kunyengerera handiti anofanira kungoita zvinhu zvinoita sei zvinomushandira. So contact him on the numbers that are showing on the screen.